chabhondoka panguva ine zvonzi ma2028 elections achizobhaniwa manje after kuonekwa kunzi fas kana kuti Walter Tafumanei aonekwa kunzi aiwa ava the major general. Vasadapita mashoko ari kubuda panguva inoyi achinzi aiwa fas overtakes ZRP on human rights abuses. Headline rashoka vanhu vanyazokuonekwa kunzi aiwa munyika yeZimbabwe zvaendwa izvi, kunyange vanhu vanonzi nevanhu these are change makers vangava opposition kana vana Bomushogeza. Yes, we know vana Bomushogeza, they are very influential and powerful, but amena if vakazokwanisa kuzobudirira nepesi yatiri kunayo from panayo neZANU-PF sanapita mashuka mudanyiro pana abdobo subscribe like on the bell icon majara jesa mudanyiro achiti to see with the Mafidi dynasty deal. Idi Mnangagwa was promoted brigadier general Walter Tafumanei to major general. Today the Brigade farm they will reinforce the banning of elections in 2028. Mnangagwa is using money and the patronage to buy loyalty from greedy mercenaries. Thomas Karuda akanyuka pana majarajaros achiti aiwa today there was a brigade meeting, we do not know atinambonzwa nezvayo, but according to inside information yana majarajaros ndozvavari kutaura vachiti aiwa nhau dzana Tafumanei tadzinzwa. These are guys vaizikanwa kunzi vanga vari kuCIO, these guys vaizikanwa vaitungamira fas yakaonekwa kunzi yakanga iri influential kuma 2023 elections, zvinhu zvinozikanwa nevanhu, and then these guys vachizonzi manje vama major general kuarmy. Ipapo do not think kuti pane any musoja anozoonekwa achizoenda against the regime angava manyepo iwawo. Amen. Noda kuti mafactions right now anozongobuda anozongobhesta zvingazikanwa nevanhu, but mashoko ari kubuda panguva ino achitaurwa namajarajaros achiti aiwa panguva inoyi ma2028 elections aiwa zvotogarwa pasi kunzi aiwa akusisina. Now they've consolidated zvavanga vachida, they've attained. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa vanhu panguva ino chavari kuti saka ndo patatova here senyika. Penda comment section medu kunzi mafungiro enyu, musana subscribe or like, chat on the bell icon.